Yes. Yes. Walk up, sit. Walk up, sit. Yes. Tete wanasi asimatiana ena na tete kare ana tete wanasi asimatiana ena na tete kare ukati tsamugomana ne mwana we antasi musachesire mwana wenyu unapinda muri bora utsikubarira pano utsitandirwe bave kuisakizira seiko utsikubarira pano utsitandirwe bave kuisakizira seiko chandakadzidza muupenyu tsinditso haigari muhana mbiri ukaronga rwendo sate pauro sepedatya unaudzana mhepo inorambidza chakanaka kuti chiitike Scorpioni ariko munhu wekuti ukaudza zvauri kuronga zvese zvinobva zvamira kumira kunge nachakafira muhosi paipi yambokweva nemuromo pachokwadi mvura haifambe unoita semunhu ari kuredza hove nemakinditi tsika kupera kwekore ndana kutenga mota wezi uchipera ndakamirirwa kunedzaletsi inobhururuswa chivasati yasvika pachikirimba dzimwe nzindo taura imatsuka munya what the finger too much power dzimwe nzindo taura watsuka dzimwe lafutonzai munyerere dzimwe lafutonzai munyerere magweja pindai munyerere mukumba pindai munyerere jakakupeka perengeke usasiye njoripa utakasiketai munyerere
people for disappointing you. Blame yourself for trusting them. I don't blame people for disappointing you. Blame yourself for trusting them. Trust nobody, suspect everybody. Don't tell people about your vision. Simwenzendo taura imatsuka. Musaya. Yes, sir. Wambonzi wazikuita murapinda kuimba mukati muhimu. Kwawera muriko ere. Ibo simuza mboka udeka timu imba tese. Simuza mboka udeka timu imba tese papo. I don't blame people. I don't blame people. Trust nobody. Murambinde anishamisa ile. Maona ndripa na paini ndrimwa no muno mboera kapaseni maikora. Mashakara power. Right? Magi mwasi. Uya mtara uya pambera pa. Tipo ita somwe sacho. Are you ready for Magi mwasi? Right? Ita sokaita miruka makumbwa ka. Sokaita pa Australia pa. Urune metero waite manyemwe ka. Simu za mtara. Italolo. Anzi chigo. Trust no. Mawako. Waruti sokoro mako mrenga timbona. Yeah. Yes. Anzi chigo. Yes, I am. Yes. Nasi nguwa yedu ishomaka. Saka kunoku kupowera ndo kwangu kunoku wanamubierara mavaire. Kuchishiri kukombe unamweri hari. Saka tudakukupa iletesi chikuishiso yudakubuda muswa 29 Juni inonzi usukwende letesi yare. Davita kudai akapota Kuriati ndendombo varume kwa iro wa mundu. Davita
kudai akapodza Goriati ndedombo varume kwairo murambinda kwairo wa munhu murambinda kwairo wa munhu